Chiri kufamba here madzi? Hapana chiri kufamba. Hapana chiri kufamba? Ava vakangwarira. Nokuti mumwe ukamuti zviri kufamba here mbati ndiri right. Wobva wozoona kuti hapana right. Chii chisiri kufamba mama? Murume akaenda kuSouth Africa. Haasi kana kufona kana kuita sei. Ane makore mangani? Ane 5 years aenda. Makore 5 munhu ari pandazo apa. Kana ari kuAmerica chaiko inga anodzoka wani. Indogara ndichiudza vanhu kuti munoziva kuti dzimba zhinji dziri kukanganiswa nemabasa. Paunoenda kubasa paye pamwe pacho unomanikidzwa kusuduruka kubva pane mhuri yako watobva pane mhuri. Zvino mama munozviziva here kuti murume wenyu anombopota achidzoka kumaholiday kuno? Hapana kana akakuudzai? Kwete. Ko maigozoudzwa nani imimi musina wamunotaura naye kuhama dzake? Handiti imimi munoti hamunzwarwe here? Handiti imimi ndimi maitaura mashoko ekuti vana venyu havafa vakatseka gumbo kumusha vanonoroyiwa naamwene? Saka hapana anokuudzai. Mother, murume wenyu imi watoone mumwe mudzimai waanotopota achiuya naye kumaholiday. But imimi chete ndimi musingazvizive, imimi chete ndimi musingazive, hama dzake dzinotoziva kuti ane munhu wake. Pakashata. Ya pakashata. Munoziva here kuti purpose yeukama chii? Kuti waenda kuna bamunini wavhizita mazivana mataura nyaya kungotaura nyaya, kuti pane nguva yauchazoda vanhu ivavo kana zvadaro. Hazvigone kuti murume atoroora atouya nemudzimai iwo usingazive. Dai wainge wakabatana nedzimwe hama waiwanawo aikunyeurira kuti zvindo zviri kuitika izvi. Hakuna munhu anorarama ari ega panyika pano. You need others. No matter what, you also need others. Maramba muchikumbira kuti ndikubatsirai asi ndinoti endai padema. Padema. Chokwadi prophet ndokumusha kwavo. Endai zveipapo. Nokuti inini ndiri kunzi kana muchida kuona murume wenyu holiday ino yaAugust, endai. Zvino handizive kuti muchanosvika muchiti kudii. Imi maane makore musingapaende. Imi musina kana kunhamo kwamaenda kunobata maoko. Munosvika muchitangira pai. Izvo zvakwamurizvo. Batsirei prophet ndosaka ndauya. Ndibatsirei prophet ndakatotsingwa kwataigara nevana ndakugara kumba kwedu nevana prophet. Ukadzingwa kumba kwekuroja ukaenda kumba kwenyu zvikureva kuti uri kuti hama dzemurume hadzina basa ka? Wadzingwa kumba kwekuroja ndirini ndorongedza bhegi rangu ndakananga kwaamwene ndonotaura kuti ndadzingwa pano. Izvi zvemisodzi yamuri kuchema iyi ndenhando pamberi pangu iyo. Inde musikanzwai. Kana uri nemurume wakaroorwa kana wadzingwa pamba hauende kumba kwenyu ka rendi yapera chienda akakumba kwana vamwene. Ndozvaitika mwana wenyu haazi kubatika ndotangira papi. But ukapedzisira kuenda nokuti amwene wako ari kuti uyo akauya pano ndomudhonorawo ine tsvimbo yangu. Akapedzisira kuuya pano achiimbirwa semuroora. Vari kutoti havadi kana kukuona. Vaiti vanoda mwana wavo kuti arore mukadzi akadzidza prophet. Vaigara vachataura mashoko ayo kune vamwe varora saka zvaindibata mwoyo wangu. Wakadii kunodzidza? Handiti kana wada imba akachingodzidza kana waiti wada akadzidza ingowedzera kachikoro ungodzidza wodiwa. Ini ndiri kukuudzai kuti dai makafaitira imba ndozvandiri kungotaura.
ndoda kuti munditeererese vanangu mese muri pano. Kana uri mukadzi, pane zvimwe zvinhu zvokuti chero murume wako iwewe akanga achiita, iwewe chenjera kuitiswa. Ramba uchigadzirisa ukama neveukama. Even akakuti handiri kuenda uko kunhamo uko, aiwa haudiwe kuno nokuti vanhu ava ndinyanyotaura navo sara pamba, ini ndirini ndinorongedza ndoteerawo kunhamo ikoko ndobudikira ndako, nokuti ane zita rinosviba nderangu. Simudza maoko, simudza maoko. Kungoti inini hangu mungori nemukana wokuti inini ndagara ndoenda kusaidi refirst wife. Hameno zvandiri. Saka regai tidzorere imba yevana ava. Mwari wangu nababa wangu ndinonamata. Imba yemwana wenga aidzokere panzvimbo. Ndinofunga adzidzawo naiye. Abatane nemhuri yekumurume. Vayanane nemurume. Nezita raJesu. Amen. Maita basa prophet. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, their Goodness and Mercy Ministry. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nengwadza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T. Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.